Right, 1 December 2024. I'm so excited to be back again. Thank you so much for tuning in to Kulian TV. Muri Zimbabwe ndangoya upana panasi ndine something chandangoona kuti I think this is very important kuti tigare taonesana zvinhu zviri kuitika. The way iri kutwistwa maZimbabweans neZanupf, the way iri kuzovharwa vanhu ne this current regime yeZimbabwe, matongere avari kuzoita kuti vanosvika pakunobata pfungwa dzenyu, mosvika pakunodhibha. But thank goodness I'm here. Muri yeZimbabwe we all know kuti isusu tese hatichade ZANUPF, but kana iwewe uchiziva kuti une same pfungwa dzekuti uri kudedzerawo kuti pasi neZANUPF izvezvi, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANUPF iboyikane. Hatisi kumbozvivanza, atiide inani toidewo, I'm sure kuti iwewo toidewo. So nhasi ndanga ndichitenderera mastreets ndiri kusangana nenyaya ndatoone kuti mazuva ndichitrayika kuignore. Navo vari kufambisa imwe narrative yekuti ndiri kuona kuti maZimbabwean vese vari kunotwista focus votenga kunotarisana nezvinhu izvozvo. Pane nyaya yapresident munyowani wekuBotswana anonzi Gideon Dumabhuko. That president ari kuita zvinhu zvenyika yake. Navo vari kutanga kumuataka vachiti anzi we now have another Chakwera in making. Lazarus Chakwera ndi president wekuMalawi, anenge achiita zvaanenge achiita, the way yaanotonga matongere ake nyika yake yekuMalawi, achitenderera achiita sei, achikwira ndege achididididididi, achiita zvinhu zveupenyu hwake the way yaanenge achida. Isusu hatinei nazvo munhu wekuMalawi. Navo vakuti takatora nguva tichimbotarisa azokwira ndege akaenda kunoita zoom meeting network ichinetsa kunyika kwake. Isusu hatisi wekuMalawi and hatina chatinobenefita kuMalawi zvinhu zvekumbako. Now takuudzwa zvokunzi Gideon Dumabhuko mumwe munhu weopposition. These guys vari kuataka maopposition ese maopposition political parties vari kupinda in power, like what they've been doing kuna Hakainde Hichilema. Vanga vachimuataka nguva yese. Why are they doing that? Vari kutrya by all means kuti vaprotect kuti ma-revolutionary parties kana kuti ma-former liberation movements vadzokere mupower, varamba variwo vanenge vachitonga, because what they know is vanhu vakaramba vachingopinda maopposition Africa yese inopedzera yangopindwa nemaopposition, the next thing even ndo vanenge vakutobviswawo in power. Because apa takatarisa ZANUPF I don't think kuti ichiri kana 10 years ichiri mupower, inenge yatopera basi, because vanhu vavakajaira kushanda navo vese machembere vangajaira kungobrainwasha vachingovhara vachivaudza zvekupenga vari kupera kufa, and kwasara new generation isingateerere zvinhu zvisina nebasa rese. Mabata nyaya yacho iri panapa. Saka nyaya iko zvinezvi nyaya yekunzi motanga kunzi another Chakwera in making, Gideon Dumabhuko ari kutenderera achitambisa mari yenyika achididi. Isusu semaZimbabweans hatina chekuita nazvo. Botswana ndakada kuitarisa nyika iyaya is 15 years ahead of Zimbabwe iko zvinezvi. Now akapinda, ngataure zvinhu zvaakaita, akatokwanisa kuudza vanhu vekunyika make kuti kana ukazvara mwana izvezvo tikubva takupa mapamba emwana wacho tichikubhadhara futi mari inoita $22. Tikukubhadhara mari kunzi wazvara kamwana kacheche tobva takupa mapamba. Zvinhu zvekuti kuZimbabwe zvichasvika pakuitwa rini? Hamuna here vanhu vakamitiswa, hamuna here hama dzakamitiswa. Uko havasi kutarisa kuti sedza une mari kana kuti hauna, vari kungoti chingouya utongoregister, uchingoti wazvara utongochipatara vakutokupa mari. Tikatarisa education system yekuBotswana unotobhadharwa kunzi uri kutoenda kuuniversity vanenge vakuchitokubhadhara. It's something chagara chirimo musystem yacho. Zimbabwe ichapasvika rini? Tine mari here zveso yekunzi mastudents tasai kutambura kunoitwa kumauniversity. Vana vakuitanga vari kutoita chihure kuti togara kuita touchline kuti vakwanise kubalansa zvinhu kuti ashingirire kuti anzi apedza university vachiita chihure. Zviriko kumauniversity munonzonzi paUZ pane makomba pane mahozi, pari kunzi pane mahure. Ndo nyaya iripo, vana vakutoita mbiri yezvinhu zvakadaro izvozvo. Why? Because havasi kukwanisa kuafford, vabereki vanonetsa kana kuti vabatanidze accommodation. Yet rimwezi munhu rinobuda richiti another Chakwera in making. Vanhu vava nyika dzavo dziri kumberi kwedzedu. Let's be very honest. Chakwera in making whatever. Lazarus Chakwera wekuMalawi hatina chekuita naye. Gideon Dumabhuko wekuBotswana nyika yavo iri kumberi kwenyika yedu. Tobva tatarisa this other guy Hichilema, he's doing better than what is happening in Zimbabwe. Let's focus nezvinhu zviri munyika yedu. We've got Mr. President Mnangagwa vari kuita chii chavari kuita. Ngatitarise nyaya yekuti magetsi akadzima vari muparliament.
zvinhu zvokuti tingadai titopopota nyaya zvatiri kufocusa neiyoyo. Latase vanhu vari kuMozambique, they don't care about zviri kuitika kune dzimwe nyika. Vatoti isusu election yedu takanzwa vari kujamuka vari mustreet iko zvinezvi. Yet muZimbabwe mwana weZimbabwe wakagara izvezvo uri kutaura kuti another chakwera in making. Unoda zvitounga wakadzidza stereki, unoda zvitouri kunzwisisa politics stereki. Izvezvo muri busy kutarisa nyaya zviri kuitika kuNamibia. Namibia is better 10 times ahead of Zimbabwe. Mozambique yacho iri better than Zimbabwe. Amuzvizive here? Endaika kuMozambique shanyaya yamufambe here vanhimimi. Go there enda munotarisa. Hazvirambidzwe kungofamba uchiti ndauya kuMozambique da kuona kuti nyika ine iri sei painfrastructure. Enda munotarisa Zimbabwe iri kumashure shure. Yet imimi iwo mwana wemuZimbabwe uri kunyatsoziva kuti basa hauna, uri kungoita zvekungwavha ndio uri kubuda chiti another chakwera in making, another chakati. Muri kutwistwa brain. Intelligence idzo dzakabvira kudhara dzichishandiswa. Tiri kutaura kuti zvinhu zvakashandisirwa, strategy dzakashandisirwa ana mbuya nana sekuru nana ani vedu ngazviperere ikoko. For now let's focus pakubuilda Zimbabwe. Zimbabwe ndiwe, Zimbabwe ndini. Ngatigare pasi tionesane, titarise kuti vamunangagwa kubva pamakapinda makanzi maita president pacho ipapo zvichipawa makwanisa kuita chii for nyika yedu kuti igoende kumberi. Chii chamakwanisa ndapa policies amaisa. Tarisai iko zvinezvi kunzi uri kubeta wakutorerwa 10% tax. Same Botswana yamuri kupopotera haisi kutorerwa ma 10% tax pakubeta. I've been there in Botswana, vari kubeta freely. Vari kubeta for free uko. The same Zambia munenge mchiseka kuti ichilema ari kudai so akutorwe tax yekubeta, ndingatisanyeberane. Same chakwera uko Malawi ikoko akutorwe 10% yekubeta, but it's now happening in Zimbabwe. But amuna kana chamukutaura nezvazvo mukubva matongostika. Hamusi kubvunza kuti what is happening. Ko why zvinhu zvakusvika pakadai so. Chopisi iri kuvhara iko zvinezvi. Hamusi kubhotaura nezvazvo. Muri kuona kunge zvisiri kukuaffecta. Busy kutarisa nyaya dzekune dzimwe nyika. Muri kutwistwa, muri kungodzi guys, one ninga kudai so. Ninga imimi nedzungu kuda makuhwa kuda chi mabva mamhanya kunopedza effort yes. Handisi kumbona munhu atoa nezveZimbabwe. Zimbabwe ngaivakwe, ngaibuildwe. These guys they know what to do. Iko zvinezvi vakapuwa pressure vanotanga kuvaka. Imagine kuti izvezvo effort yese yamuri kuisa muchipopota kuti muchiseka uyu wekuBotswana. Botswana makamboipinda shosho here guys. It's a better country. Those people they are better. Pazvese musambofe makapita kana mafanizi kukombea zvinhu izvozvo. They are better pazvese. They are better. Alright, kana mchida kuona kuti iri better. Tarisai kuti mune maZimbabweans mangana. Ava vanogona kutosvika 1 something million maZimbabweans vanogara muBotswana. Chitarisai kuti vanhu vekuBotswana vangana vari muZimbabwe. Vamwe vanotadza kusvika 300. Vanhu vekuBotswana vanotadza kusvika 300 vari muZimbabwe nani. Right now. Why? Zvinoreva kuti nyika yavo iri better than yedu. Iko zvinezvi mukurorerwa mapolice after police, police after police. Zvamusinganzwisise. Hatisi kumbotaura nezvazvo, takangostika takanyarara. Tivanga takagara pasi kuti taura magetsi adzima president ari muparliament. Are you guys suicidal? Ko president akanzi aitiri asangana nechamusangana nacho ari muparliament imomo. What is going to happen? Are you guys suicidal? Muda kuita sei kwemimi? It's a taboo kuti panzi paitika something like that kuti adzimirwa nemagetsi arimo. Zviri kusekesa but ngazvisekese tichitaura kuti something like that ngazvipere. Ngapatotozonzi munhu ari kurana magetsi iwayo ari minister of energy ngadzingwe basa zvapera uri kutadza kwete zvechifesi zvaizvo kungoti unongochiti tsano wangu anovaka uchivakirwa imba yakabhenda nekustika kudyira poison mukunyara shuwa zvokunzi mufesi wenyu ngaabve ipapo ari kutadza basa. Tikuda vanhu vari professional. Honorable ningirikira anzani Fortune Chasi chimbodzoka pabasa umbotry because iwo ndione record yange iri better something like that. Chonzi chadzoka chamo musystem. Why? Zvinhu izvo zviri kuitirwa kunzi nyika ite sei iri kubuildwa kuti nyika iende kumberi chete, ndo nyaya inenge ichiitika. Iko zvinezvi minister of sports angoripo, hatina kana ground, bhora riri kutambirwa outside the country, busy kufocusa nezvikune zvimwe nyika. Zimbabwe yacho itori haisi in order. Zimbabwe mafufu hakuna ministry iko zvinezvi iri better iri kunzi iri kurana zvinhu izvi zvakanaka. I'm telling you now. Hakuna ministry yekuti tingatonongedza takati ministry of chakati iri better iri kuita zvinhu zviri right. Hakuna. Kana iripo ndiratidzei guys, inini nditori willing kuti ndimboutarisawo ministry iyo kuti chii chairi kuita. Bhora rinotodzi makapedzera rini kuona dai mukatoendoka topinda munational sports stadium totoona. Maybe hamuzivi izvo zvinoedha. Kune mavhenda akuti anenge achitotengesa, munoenda munotengesawo zvinhu panze apo. Kune vanhu vane mashopu vanenge vachirana mabusiness
promoteka utanga kutobatsirika chero mimi mune zvemabusiness zvemahot dog zvechinji mune makanyarara muchingoti 2030 makaisa zvemabhana muchitengesa zvemahot dog munotaimira kwanze kwaitwa chishogo HICC ndochega chishowo chekuita bhora rese mufanira kunge muchibenefita from that macompanies machinji vanhu vetransport mabhazi muchienda ikoko muchinobenefita muchimeka mari but hazvisi kuitika bhora racho rakunzi rakunotambirwa outside the country motonzi muri pahome zvinhu zvichitambirwa kusouth africa masouth africans ndo vakubenefita mabusinesses avo ndo vari kurana zvese izvo zvomari dzepagedhi munozongosara mune change bhora ronzi haribhadhare kuzimbabwe vanhu vanotamba bhora vosara vari marombe iko zvinezvi ndiani football anotamba muzimbabwe anowana mari nemusoro hapana anenge achiti nzi anogona bhora nechipo anofanira kutanga abuda outside aenda unotambira kune nyika iri kunze unototengwa kuenda outside the country tine matalents akawanda anakama billiard now akutodzokera futi kusouth africa ndo matalents ekuti tinofanira kunge tichinakidzwa tichiona zvinhu zvakadaro zvichiitika paskrini yedu nothing like that akutorina unzi hakuna stadium munyika busy kutarisa hey chinchi dhumabhuku akazodai let's go to Zambia to Botswana iko zvino zvinotaridza kuti mastadium mangana ari kurana akazodai akadhakwa guys wakambonzwa kuti Malawi bhora rayo riri kunotambirwa kuZambia reyo makambozvinzwa here muri kuti yakadhakwa muri kuti mapresident ikoko vakadhakwa but they're doing better what about our Zimbabwe time ndo marwerwa iri kuitwa 5 years ziri kutopukutwa izveso panongopera 5 years pamatongotanga kunzi 2030 anenge achiripo 2030 naye mune mida unosvika kunoitei kuti 2030 kwacho guys mazimbabweans inini zvanguka honestly speaking vanganyanyisa kudzidza but zviri kuti costa because muri kungotwistwa mbijana so muri kungoisirwa tunyaya tusina nebasa rese tunonzi makutopinda ende muri easy kuteerera nyaya dzekuma next door mopedza matanga vamwonyo vatanga kuti mazimbabweans muri makawadi mazimbabweans muri machinchi same people ivavo vachikurova ine same intelligence mazimbabweans muri machinchi makawadi dai mangave vari vamwe une zvikuitika kwakati mune mambodzipindire nyaya imimi vakambonzwa vaikoko vachitaura nyaya dzenyu here kuSouth Africa makasadzodzwa chitaura nana Sophie Makoe na nyaya dzekuZimbabwe ndiani umwe anodzitaura they don't care vanotokudzai kuti torai vanhu venyu vari kunoko go back to your stupid zai country ndozvine zvichitaurwa ndo mastatement anenge achitaurwa kunoko South Africa yet isusu panyaya panguva yekuti tichiti ngatifocusei tiitewo zvokuti nyika yedu ive a better country munotanga kuseka munhu ari kutoita something better nyika yeBotswana chicha anoda kuita uya kungowedzera zvinhu 2-3 atupukuta 5 years dzake next 5 years anovhoterwa futi because nyika yekuti igara iri kutofunctiona kudhara iye kungowedzera kuti ndakutongoti mwana wese azvarwa ndakutokupa mapamba ndakutodidididi kungowedzera chete hapana chikumbohafura ipapo votorova metsi dzavo vachitokontinya nyika ichitoenda because nyika yavagara iri kudenga kare haamboidonedze zvedzungu munopindira nyaya dzekunzi hanzi Hichilema ari kuzotadzawo ari kudai ndinokuona zvangu muri busy kukomenta Hichilema azodai Hichilema azodididi muchipindira nyaya dzekunzi hanzi uya andochionza nechimukomana ichi chilungu ichi chidzokere munhikirikini because imi muri kuona kuti Hichilema haasi kuatenda maSADC summit. That's what they do. Kuti dai anga aripo iko zvinezvi Hichilema uya anzani asipo Hichilema pana lungu vangadai atenda maSADC summit zvinoreva kuti mapolitician vanoitinga vachita mabusinesses kunyika dziri maneighboring countries. So kana iwewe uchirana business rako uri politician uchirana business rako kunyika yeneighboring kana papinda munhu weopposition akaita saHichilema anenge achidedzera kuti ndikufocusa nenyika yangu ukatoita zvekutamba kana business rako richitoita zvekupenga rinovhroka rinovhara but kana ari muface wavo vanenge zoti havachabhadhiri matax vanongojambira vaurarama vachienda that's why ndo fight yavo pairi iko zvinezvi they are busy complaining masisi mamusingamona achimhanya achitenderera ari kupirike farm kahobho iko zvinezvi now this one the new chakwera in making zvine basa rechii handiti mapresidential trips here zvine basa rei what's so special pakuchanya handiti zvinhu zvine maschedule zvinhu zviripo there is nothing special about it. President vanongobhuruka vachienda wenyu president akapinda panapa zvinhu zvingani zvaakaita how many iko zvinhu achimbobva kupinda akabhuruka nendege kasingapere kasingaverengeke mukatanga kutomuti tongombeya mhino zvimaziya zvimatanga kupana naipapa pamatokanganwa 2 days 3 days madhibha obva atanga kutorarama zvaari kuita makapinda makavharwa vanzi ari kufamba neML you don't remember those days madezi pachangobva mugabe hanzi ari kutomirawo parobot achifamba neML Benz he is an humble president chiendai munocheka motakedi yanenge achifamba nayo iko zvinezvi kuti inenge ichikosta mari tarisai zvinhu zvekese pakanzi aflyer panzi paenda inonzi timu rake rinenge raenda rera
outside vakanzi vaenda pakamboendwa kuma delegations dzavo dzavanoita pakanzi vaendwa kuma Olympic vanhu vebhora vanhu vema Olympics vakaenda vashoma vanga vari if not 7 but pakapanzi vanhu 67 imari yenyika iri kuenda amuna kuona cost yazvo kuti zvino affecta ichi now nyika yakunzi iri broke haisina kana cent aina mari Zimbabwe makutanga kutonzi ukabheja ukawina ukabeta 10% utisira kuno. Why are they doing that? Companies acho ari kuvhara ndo ma taxes a government inotora ma taxes kuma companies vachiri kutorerani ndiani mumwe achiri kuvapa ma taxes acho vakutoti iwewo ndiwo auto tax ndima vanhu vakutorwa ma taxes acho ningada guys Zimbabwe mukasa focus nezvayo andimbofe ndakatenderera Zimbabwe mukasa tikatisatochinja kuzokuda kutikiswa kudhara vamutanga vachiti iko zvine vafana vemaskits veve votovabvunze ninga atoenda kwakati apromotwa ningada iso mukafunga kuti zviri easy chimbondiudza imimi vanhu vaya vanonzi vanotengesa mutoriro zvinhu zvekutofanira kutaurirana vanhu vanotengesa mbanje mamutoriro machinchi veve munofungidzira kuti hurumende iyi haina nigirikini haina effort kana power rekunzi vadzingwa vapera vanhu vese haina mapurisa basa rayo ranenge achita nderechi munotati havana simba rekuenda kunovhara vanotoziva kuti ningi ndiye anotengesa zvinodhaka ningi ndandengesa why are they not stopping them why vasiri kuenda kunoti iwo chamwari ndori kutengesa zvinodhaka why because they know kuti zvimayuth zvacho zvikagara zviri sober zvikanzi chinhu chicho hachatengeseki muno the next thing muyuth akutanga kufocusa pfungwa dzakutanga kushanda akunoti I want to be a better person ndada kutoitawo president ndada kutoitawo someone ndada kutoitawo MP ndada kutoita chakati zvimadhara zvese zvinobva zvadzokera kunorima but havadi vanozota ita vasiye vakadaro so that isusu toramba tiripo pabasa toramba tichingotunga tichingodai so ndiani muyuth unoona ndingachida kubuda chinondingira dzuro nezuro makasekerera anonzi ani muchinda uya Chabangu akarikola anzi Shandeo Chiwara musikana uya angaita mayor ne 25 years muyuth akapinda vatoita mayor ndi hazviito kuti maite 25 small girl makasekerera zvinhu zvina nebasa rese ndo youth yacho iyo mukupedzerwa pawa mese kuvharirwa nemadhara ekare yekutoti vanhu vatowana sekuru kutovabvunza zvinhu 15 makagara naye pasi zveteknology zvechizvi kuti madhezi mana havatombozive vatotora futi ime vamwe vapana vezera renyu vanenge vari focus ndonekati vachivabheka voitanga vari kutoziva zvese vobva vangokuvharirai kunze iwo tonzi munhu ane 25 years sashandiwo obva tonzi watokurirwa kutoroverwa riko nemunhu akaita saChabangu ane makore mangani Chabangu haisi Chandewo yatikada kutarisa pa age wise angono ngatori mwana waChabangu pa fair chapu youth akusisina chichi youth yacho vanenge vasara very few vanenge vari kunzi vari kufocusa ndio pamundimuri kubva pambuda muti ninga akadai akazodai so ninga the chakwera and making mishamana ngatifocuse nenyaya dzemunyika medu muno hatina basa nadzo Namibia itai ndezvenyika kwenyu because vanhu kuNamibia risati takambowanzwa chitara nyaya dzekuZimbabwe vanhu kuMozambique the same zvavari kuitirana ikoko but hatisati takambowanzwawo futi vachipindira kudairira nyaya dzekuZimbabwe muri kuzviona nyaya idzodzo vanhu vekuzambia the same hatisati takambowanzwa vachifocusa nekutarira nyaya dzekuZimbabwe kana muchiziva nekuzambia kunongobuda uya anonzi ani Kalimbwe that young man ega vamwe vese vanenge vachita zvenyika yavo anyway muri yeZimbabwe pamwe ndinonyatsotaurisa uyai mundiudzawo zvamuri kufunga mucomment section yavo tell me what you think in the comment section imboya mundiudzawo pamwe ndiri kunyatsotaurisa chimbondiudzaiwo zvamuri kufunga